Haiwa muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano patinokupai maupdates ezvese zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Zvino muzuva nezuro sezvamunoziva kuti Chiwenga akapinda muwanano nemukadzi wake mutsva, saka pane confusion yanga yavapo pakati pemukadzi wake mutsva Colonel naMary Mubaiwa. Zvino vanhu vakatiti haiwa chimbofambai mumbofambira nyaya timbonzwa kuti vakazombodii, zvakazombopera sei, nekuti pane macommunications anga agara aripo, pane madoubts, pane zvainetsa pakati paChiwenga naMary Mubaiwa. Izvo vanhu zvavati chimbonofambira nyaya mumbotiudza, mumbodzoka nefeedback kwatiri, mumbodudza kuti zvakazombopera sei, nekuti apa tisinyasi kuziva information iri clear. Saka ndozvatati tikupakurire mhuri yeZimbabwe. Saka kana ungasati wasubscriber pathis channel ndomukana ndokupa kubva wasubscriber wanchaenda kutina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese izvi mahara. Saka mhuri yeZimbabwe pane post yakapostwa naMary Mubaiwa achiratidza kuti atova neconfusion, achiratidza kugwadziwa, achiratidza kuti munhu ane bundu chairo mumwoyo, achiratidza munhu ari kushungurudzika chaiko chaiko, physically, mentally, emotionally, achiratidza kuti munhu akabatwa. Saka kayaka post akati, can I also be allowed to move on with my life? NdiMary Mubaiwa uyu achiratidza kuti ari kushushikana. Saka pane zvizhinji munhu mukanzwa kuti munhu adecide to move on with his own life, pane zvizhinji vanhu zvavanotarisira. Saka ndozvatati tikumbokuupdate. Saka mhuri yeZimbabwe zviri kunzi Mary and Chiwenga separated in 2019 with Chiwenga accusing Mary of various wrongdoings such as attempting to kill him and struggling with alcoholism. Mary denies these allegations and believes they were fabricated to justify their divorce. Saka mhuri yeZimbabwe sezvamuri kunzwapo pari kunzi haiwa vakaseparata muna 2019 nekuda kwema-allegations ekuti Mary aida kuuraya Chiwenga. Kunyange hake Mary ari kuzviramba achiti ainge mafacts engojustifya kuti mapepa edivorce akwanisa kupasisiwa. Saka chienderera mberi zviri kunzi in a social media post, Mary appealed to be allowed to move on with their life, share custody of their children and finalize their divorce and division of properties on a 50-50 basis. Saka zviri kunzi vakabvumirana kuti vaseparate uye property yavo yese yaChiwenga naMary ndobva vabvumirwa kuti aiwa property yenyu munokwanisa kushayana 50-50, hafu kuti mumwe anoenda nehafu moenda nehafu sekuwirirana kwavo. Saka tichienderera mberi zvinonzi Mary has been requesting access to her children but has been unsuccessful so far. Saka pazviri kunzi Mary akarambidzwa kuwana access yevana vake, ichi nyaya ichiri kungodhibetewa. Saka so far ndozvatafambira mhuri yeZimbabwe, ndozvatati timbokupakurirai kuti muve nekunzwisisa, muve nekunzwisisa kuzere pamusoro mhuri yakasiyiwa naChiwenga, mhuri yaakasiya achizopinda mune new marriage naColonel. Saka kana mune muono wamunawo, mune zvamunoda kubvunza, mune zvamunoda kukomenda, mune zvamunoda kutaura, ndomukana kawatokupai kuti mupinde mucomment section mubva mapakura mataura nyaya dzenyu. Haiwa mhuri yeZimbabwe. Saka kana ungasati wasubscriber ndomukana ndokupa kuti chibva wasubscriber to this channel pamwechete nekulike nekutena on the bell icon kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatina mhuri yeZimbabwe, tosangana vhidhio rinotevera.